Zetene Army Commander Anselm Sanyatwe voya vachibuda vachitaura mashoko ediscipline atigona kuti aiwa vari kuti vakomana vemilitary vanofanira kuva nediscipline panguva yatiri kuona kuti aiwa succession aiwa iri kunetsa nyika yeZimbabwe tichiona aiwa vanhu vari very influential in the ruling party aiwa tichiona kuti vachiita kupokana vanhu vesuccession sanapinda masvika mudanyogwa panapa kuti wasubscribe or like or turn on the bell app tipinda panapa the Manica Post vanobuda nyora vachiti ZNA commander speaks on military discipline. Drill activity fosters a deep sense of discipline among a coterie of other ethical mannerisms crucial in military operations. Zimbabwe National Army ZNA Commander Lieutenant General Anselm Sanyatwe has said. Tomashoko anouya pana vatonda Sanyatwe achiratidza kuti aiva vakomana vanofanira kuva nediscipline. Kana muri vakomana vemilitary kana vearmy munofanira kuva nediscipline nekuti this discipline it is crucial in military operations. Mashoko anouya achitaura vatoona kuti aiva panguva ino anytime tiona nemathreats mamwe anopota kugwa chibuda chitaurwa naVP wachiti anytime they can signal a coup kana zvinhu zvakamira sei. Mashoko atoona kuti panapa Anselm Sanyatwe ari kuuya achidaisa runyararo achiti aiwa kana muchinge mava nediscipline toona kuti aiwa nyika yedu inova stable, nyika yedu aiwa ino hamuzomboiti maconflicts kana kurwisana kana kudekwa kweropa. Mashoko anotogwa panapa naAnselm Sanyatwe. Tiunze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda kune section yedu musanga no subscribe or like, turn on the bell icon.